Munopedzisira mupagare kuti vamwe anai Kwatabvira kure kure nenhamo, mhuri yapera makatarisa muchiona. Zvinondinetsa, zvinondinetsa mumwoyo mangu. Mukufamba kwenyu kunaka kutsanangurira here kuti mukati memhuri dzekwenyu kune mhepo inosimuka isingadi chakanaka mukati memhuri? Chokwadi. Mukatsanangurirwa here kuti kune hushereketwa humwe hunoitwa nevamwe venyu mukati medzinza rekwenyu? Chokwadi. Vachibva vakutsanangurirai here nyaya yekuti muchapera rumwe nerumwe mukati medzinza rekwenyu? Chokwadi. Vakakutsanangurirai here kuti mukati memba yabva hombarume igere apa iyi mune zvemu kana kuti pakati penyu nekuwadzana kwenyu hamugoni kuwadzana pamwe chete? Chokwadi. Mhaka vanhu munenge muchinongedzana nekupanana minwe neminwe mumwe chete neumwe. Chokwadi. Mhaka nekuda kwezvikonzero. Zvikonzero ndezvekuti hamuvimbani, munoti uyu anenge ane zvake, uyu anenge ane zvake, kana kuti ndinge akabata bata, ndinge akabata bata. Hongu kwete. Ichokwadi. Mhinduro dziri panhandi dzekufunga ka. Hongu changamire. Hanzi musafunge kana muchipindura Alright. zvinhu zvamuri kutaurirwa zvamunove nezivo nazvo. Zvamunoziva. Mhaka ndokuudzai zvamunoziva kana zvamakanzwa ini. Sekuru vari Kana kukutaurirai zvakaitika. zvamunoziva kana zvamakanzwa kana zvakaitika. Saka chenyu kupindura hongu kwete, hongu kwete muchikasira. Zvakadaro ndumurwa yenyu yainzi ini chikaranga iyo mangi baba wenyu iva. Hanzi zvazvakadaro hanzvadzi yenyu iyi yainzi ine chivanhu chikaranga. Chokwadi. Asi mukufamba macho machiti ari kufamba muchikaranga imo machiti ari kufamba ari kufamba. Akazodzoka akaenda nani kuma aifamba muchivanhu imo. Nemunin'ina musikana number 3. Wetatu. Zvino mukunofamba kwaaita achiti kaidzare mafambiro ake. Hongu munhu aifamba achiti agadzirise upenyu hwake asi hanzvadzi yenyu ine kubata-bata kwayakaita. Makambozvinzwa? Chokwadi. Iye iri yari yako. Zita ramunhu ari kuri. Ndikuzvinzwa. Zvino ini ndataura matare iwaya kumhuri idzodzi ndaona kuti matare iye akakura. Sekuru vataura matara aya kuvana. Ndokutaurirai imi muchinzwa. Vaona kuti matara aya akura kuvana. Chiregai hama dzacho dzisvike vazotanga kukutaurirai imi hama dzemunhu muchinzwa. Tinotenda. Kuti murume uyu ane kubata kwaakaita. Kuti baba ava vane kubata kwavakaita. Nhasi uno raakumupandukira mukati memba yake. Nhasi uno zvaakumupandukira Hongu mukati vamwe memba. mukati medzinza varimo vanoshereketa. Hongu mukati medzinza mune vamwe zvavo vanoshereka. Asi murume uyu ane raakafumbata. Asi baba ava vane ravakapfumbata. Raanofanira kupupura kwamuri kune veukama. Zvavanofanirwa kupupura kutaura kwamuri kune Ndiko kuti veukama. apone. Ndokuti vararame vapone. Manzwa matama andataura. Muri Tinotenda. kunzwa zviri kutaurwa Amakazvinzwa nasekuru kuti ndo zvaakaita. Makaitei? Zvamakanzwa imi kuti ndozvaakaita mukumbofambawo kwamakaita. Makaitei? Hakuzi kure marimwe zuro. Saka tatitori pazhinji kuti tikwanise kuti tinzwe zvofambiswa sei. Makafamba kwani mwenayi wazo? Takaenda kuchechi. Kuchechi. Eh, Imi zvamauya pano ndiri chechi. aiwa, tichi- Takati takafanana naye. Hatina kufanana asi makasikwa naMwari. Mashoko ari kuita sei? Ah, Mamwe chete. Vana ndakuudzai kuti chii? Mapinza sinotaura maita baba. Pane pandiri kupodza Aiwa. kusvikira imi masvikawo. Tinotenda. Ndiro shoko ripi? Rimwe chete. Ramakanzwa kumaporofita. Ini handisi muporofita ndiri svikiro. Masvikawo pano ndiri kungotaura chinyi? Chimwe chete. Uyo haararami murume uyu kana asina kutaurirai chokwadi kuti akaita zvekudini. Tinotenda. Ende nepamwe pacho mukupanduka kwacho ikoko kunotiwa nechinyadziso mangwana nekuti kune ngozi mumusha mevaridzi. Zvakanaka. Hamuna kurinzwa? Kwanzi hamuna kurinzwawo here? Nekuti zvimwe zvacho mukupanduka ikoku kunotove nengozi. Nekuti rakaitirwa asiri weukama chinove chinyadziso. Tinotenda. Zvakateerera. Inyadziso iyi yekuti boshi muchapera maparigwa daka nemurume akarara apa uyu. Ini ndanyatsomuudza chokwadi pane pane vana vakara. Ndikati handigoni kukutendererai. Kana vana ava vachiti vakaona pachivhitivhiti vachiona zvandinoita nezvandinotaura ini. Handigoni kutenderera munhu, handikwanisi kutenderera munhu nekuti hamuponi. Munoswera muchitenderera panzvimbo imwe chete muchitenderera nezvinyasiri makagara nayo. Asi nhasi paane urwere futi, amatambudziko mangani kwaari mukati memusha? Varume vakuru varimo mukati memusha umu vachiringira rose iri richiitika iri. Makambofamba here semhuri vedu vekuti ngatimbounganidzanei semhuri timboona kuti mumusha medu todii? Hapana kuwirirana. Aye. Ini ndinoyera shumba mamusina kuziva mutupo wangu. Ndiro Tinotenda sekuru. nechinanga Kuyamurana nekuyamurana. Ndiro Asi ndatomuudza kuti ndinokuyamura nechokwadi. Tinotenda. Handifaniri kumuyamura nenhema Tinotenda. nekuti haaponi. Tinotenda sekuru. Zvaakaita izvozvo kana zvicharamba zvichadaro haranga yake yakatsamwawo. Muri kunzwa? Nekuti aita ari kugona asi haana kuzogonesa ba. Zvakaenda nepamwe. Hanzi mudzimai wavo akatsamwa kwaari ikoko kumarinda uko. Ivo vaiti vari kugona asi havana kugonesa. Zvakaenda nepamwe. Kukanganisa kwevana. Zvakamupandukira manje. Zvakabva zvamupandukira. Makambomuonepi munhu wekuti pafiwa ndizvo ndiwe kana baba wako kana amai vako ndivo vafa kana wetsvimbo wako iwe kana mwana wako iwe wosvika wodongorera munhu kudai Unoona chitunha. Uchingopedza kumudongorera utanga kupenga. Chinyi? Ukatotanga kuzviona ipapa. Chinyi? Hanzi chicho. Mashura akadaro andisati ndanzwa panyika pano chii? Nyangwe zvikanzi kuroyiwa. Unoroyiwa nekuti waona chitunha chimwe. Kwete. Waiti chinyi? Ndiro changamire. Uri kunongedzwa kai? Une munongedzo uri kutevera. Tinotenda sekuru. Munhu uri kukutevera kuti unyare pamberi pevanhu munhu asati afuchirwa. Wozodini? Ezvi maparigwa dakamusha. Ah, huru. Huru sekuru. Ndiani akazvitaura izvozvo wedu wee zvekuti vakomana ka wopedza mashiripiti ayo woitika hama dzemunhu dzinobva dzichitii ndikumbobvunza dzinobva dzichitii Ah, vakataura zvakawanda. dzinobva dzichiti chinyi panhamo iyoyo Ah, ndichinge ndakaritarisa mukati medare rangu ndiringidze kuti mukadzi wacho akangogwara zvinoendepi pane zvakangonzwinya ndione mafiro acho anzwisisike idzidzi kusaziva baba sekuru. Ah, munhu wese anoita nekusaziva Chokwadi. asi waakuziva unoziva zvekuita makatsikiswa mutoro Makatakudzwa mutoro. Ihondo mukati medzinza rekwenyu kungaa ani kana mwana musikana kana mwana mukomana kuti abate chakanaka mukati memanja kudai chabatiwa chese chinobhara Hanzi mukati medzinza renyu kunyange kuvanasikana kunyange kuvanakomana hakuna anobata chakanaka mukati memaoko chabatiwa chese chinoparara. Chokwadi. Uvimbiswe nemunhu zvinhu hazvigoni kuzadzisika. Kunyange muvimbiswe zvinhu nemunhu Mhaka haakwanise nemhaka kuzadzisa. dzisingaperi mukati memusha. Mhosva nemhosva dzisingaperi mukati memusha. Chokwadi. Kutadza kumisa dzimba dzekuti munhu unonakidzwa uri mukati memba iyo. Kutadza kumisa dzimba dzekuti munochembereramo. Chokwadi sekuru. Asi vapenyu varipo vapenyu. Asi vapenyu varipo zvavo vanenge vachiziva. Vachitadza kutekairira iro dare. Vachitadza kufambira dare. Remusha rinozodai nhasi iri. Ndotenda sekuru. Ini ndinoti zvamaya zvanaka. Kuvata here? Ngai ndoda kubvunza mubvunzo. Ngai. Chinonzi chavakaiya chamuka. Ndinogara ndichiudza vanhu haikunei kufamba munaka. Ndiro sekuru. Fambai kumasvikiro. Kumasvikiro. Wafamba mun'anga wee, uchazviziva. Hauzivi. Ko kuendawo kumasvikiro unobvunzirawo uchirapwa nechikaranga chemasvikiro. Chepasi chigare. Adzauya ka hama dzako idzi? Ya. Dzauya hama dzako dzinoda kunzwa matama andiri kutaurira pano. Ndoadzinoda kunzwa. Ndiro. Kwanzi ndizvo here moyo? Ndine mhosva ndozonga kudi vaisingadi vagadzirisi tiri panyika pano ndiani hapana unogona hapana unoziva zvose zvese zvinhu zvinotozi vamwene vakatanga zvakakosha ndechekuziva kuti aiwa ndiri panyika ndine rwendo tofura panyika ndekupi sekudenga torwendo taifamba tobhanera todikwa rakairwa panyika kanzi aiwa nyika ndeyani kandi gangaidzo saziva kuti nyika ndeyani andizvo tiri panyika tiine zwi raitaura ndaiwa ndasvika panyika yangu vasandipupura ndaiwa ndatokutsika panyika yangu Handizvo. Ndinoona kupeta nhau iyi. Taiwa ndini ndakanyora bhuku iri. Pandakatanga kunyora bhuku iri. Ndakadi ndakanyora. Eh, chiri muropa rangu. Sekuru. Sekuru vakupai mukana wekuti mutsanangure makasununguka kukuresva kwacho kwamakaita tsanangurai matangire acho amakazoona kuti pakatangira apa kuitira kuti tibatsirwe sekuru. Tauya kuzopona tinoda kuti mutumbi uyu usunungurwe upone urarame nesuwo tirarame. Hakuna chinotyisa kutaura pasi pezuva. Eh, varegere baba ndokuti kanzi havana chavani chavanoziva nai ndikundisenda muchamunzwi chakakosha kungonzwa here pazvakatangira kana kuti kunzwa kana zvikanzi pane dambudziko imari muri musha mani hamuri musha mani chakakosha kuti mutange kuzvichenura handizivi tombobvunza kumberi kwandiri kubva kana zvikanzi mauya kumatare zvakakosha kuti imozvichenura here kana kuti handizivi kuti ndotangira papi kuzvichenura Eh, ndicho chakakosha kutanga wazvichenura iwewe ndokuti upone pamwe chete tachi tapamwe chete tauya apo pano ndochi tiri kwachi apo pachena handizvo ndazvinzwisisa tinda vaenda kudi ndakakuma ndidai saka tichibuda nemasango tikatosvika pana handizvo vanoenda kwavano ndikupedzera kupedzera asi vari kundisundawo toti mweya undisunda ndizvo kuti pandabva ndashanda zari zvavo vatopinda andizvo vachiti a ah, uyu tari naye panyika zvikabvuma chete zvangu ini zvakashoreka no zvakabvurwa nechindakwa wakatadzeiko iwewe chausiri kuda kutaura pamangwanani popedza ndakatadza ndakandisvika kunditora mudzimai wangu tasvika pakambani ya takaenda nehama yemukadzi kwakune kuna edi akamira kuti ndiye aiva muzukuru kwakune mumwe musikana anga ari mberi anonzi Tendai handiti akamirira tongoti akamirira musenge nokuti iye mwana wavatete tete iri ndokwakazvarwa mbuya vakazvarwa baba vakazvarwa baba vangu ini saka tiri tose izvozvo ini ndinatozviziva saka pakanzi uyai tianouya kuzambira mwana ini ndakaona zvakanatso zvisina kana dambudziko nokuti mudzimai wangu akafira mumaoko mangu ndiri mukutambura andakabva ndakasina kuzodi totanditora ruva but ah maruva awo toshuvira kuti panoti pawa munhu pakapoga zvakakodzera kuti pari kuiswa kuti mucherechedzo kuti torangarirawo kuchengetedza chi environment yedu toparidza shoko rakanaka saka ndinogamuchira mwana patanga kuona hama imwe yanga iripo yanga yakamirira kumudzimai ichisuruvara iwakutsva ikandishamisa kuti ozvamborevei. Saka mujere mangu makangondiroka ndikandidi ndavachongera nguva zviri saka ndakavachongera ndakavachonga vachifara kuzamburei ndobva ndatora Hombarume unenge uri kutipedzera nguva. Ndikunonoka. Ndoda kuziva iwewe kuti kwawakanobata mishonga iyi ndeipi waibata iri yei? Hani machakakosha kuzvichenura. Zvichenureka uchiudza hama dzako. Wambotaura wani kuti uchaudza hanzvadzi yangu yauya. Tiburitse vamwe. Tiburitse vamwe mutaurira nemuri vaviri. Vaburitse vapinde vanhu. Pamusha pedu chaipo takakurira. Anga akatoona zvanzi nemukoma wababa. Baba vangu ndakazvarwa asi vanga vari mukoma wavo ari baba mukuru nevamwe sekuru. Saka vachitora uyu vaiti ndiri kubetsera baba kuri kuchengeta kutora mutoro. Saka ndokwanisa kurera hanzvadzi dzangu. Eh, saka kuuya kwake parufu ndizvo anga asipo asi aingokomuniketa aitumira mari kumunhu chisara chitoko kumbotwe indanyi manya mari processa zvaenda processa mwana kupi namaya kupi saka chandongorangarira ndechekuti chakaita kuti ndisazonatsonoziva kuti chakuitika vana kaunda ndikutambirawo muti ndosvika mara munhu wemusha ndakangoona chii mavision zvakawanda wanda saka ndozonzwisisa kuti wakatambira chii muti kunyaradza nditoka nekutotsika mumusha mangu ndinoona ndichi ati akatambira chiiko muti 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 uya uya wekunyaradzo wabva nechitunha wakatambira achitambira atora kune uyo akanga atadza kwanisa kubata muchena chapel apedza kupa prayer achipedza kuti prayer kuti amen ndobva ndabva ndakutambira nzwi kune vanenge vakamirira sekuru kuzvitunhawo kunochengetwa vanhu saka vane munamato waanoisa exactly. vane muti wavanozopa vafirwa kuda kuti audze hanzvadzi yake Ndakatambira muti uyoyo kuti andira chii chazoita kuti nhasi zvifambe zvakadai saka tava ndizvo ndatambira muti aindoti amen chapter andikamidza muti andikamidza ruva riya riya pakandikamidza ruva riya riya ndobva ndakatambira nechi nevibration kuti ah saka pandakadaro ndakati ah, no man ndini ndakanyora bhaibheri ah saipo akati eh zveshuwa ndakanyora bhaibheri Hanzi nambuya wotaura here kutangira ipapo hanzi iye unochera mbi handiti ka ungaziva here kuti mwana wako kudzika sei unochera mbi pa ungaziva here kuti unoibata adzika nayo sei Saka anokumbira zivo anenge apererwa anokumbira zivo. Mwana wanga wakona kumashure unga uri kuenda mberi kuenda kupi ini ndiri munhu aichera mberi nokuda kuti ndarikirwa nekuti saka musha kana wadai wovharwa here ndodarika mumusoro ndoona kuti aiwa zuva randova randiudza kuti aa chipinda munda mangu ndakabva ndangowa kuti aa munda uno iyi ndini ndobva zvakatangira saka ndakabva ndichipinda mumusha chekutanga ndakavaka dhemu yadhi mangu asi dhemu iri pane mukadzi watakagara naye mufambi Sibanga akashaika musi wa 14 February. Hatisi kutaura zvekufa kwemukadzi wako. Tiri kutaura nyaya wakaita iwewe mukadzi wako asati afa. Pakanaka. Ndikati. Usatitenderedzeka iwe usazvokuita ipapa. Sorry. Ah. Sorry changu. Sununguka kutsanangura usagumbure sekuru vanoda kuti upone mwana wababa. Ndizvo chaizvo. Panaka zvakadero. Saka zvakandodero handisvika. Makabuda eh, mukaenda kupi nemudzimai? Hakuna hakuna mumwe kwatakadi tikaenda kumwe kwataibatsirwa zvakanyanya kwatainyanya kubatsirwa zvakanyanya kuchechi chechi andakatoenda kufa nemudzimai kuti mudzimai wangu ini akauya ini ndaitopinda roma mudzimai anopinda chi tapinda yekungoti iwe unopenga chete manje manje apo tiri kubva kukurukura nawo apa yekuti waifambira chikaranga iyo uchipinda muchivanhu iwe Zvandiri kuti handiti ka uchichera mbeva handiti ka Ungaziva here kuti Hatisi kuda shumo isi moyo. Ipapo tatopanzwa. Tiri kuda mashoko maviri matatu Ekuti chete. tijekerwe sekuru vakuda kuti kusunungura kuti pawakanga uchichera mbeva paya wakafamba ukaenda kun'anga handiti uchida kuti ugadzirise chikaranga mwana wababa wangu mukusaziva imomo pawakazopududzwa zvokuti makambonyatsoita sei vakakuti itai sei mishonga vaya havazokutsananguriri wakazonozvibata mukusadii mukusaziva asi ndokuti ukanganisika pazvakatoita saka kana sununguka uchera mbeva handiti vanochera povhurika pakashama uchaenda kumba mangwana kwana pane imwe mbujo ichoitika iwe ungaziva here kuti mbeva ndiri kuchera iyi imbeva pamwe ine chayakatakura. Ah, shona yacho ndarasika mwana wababa wachera mwena wabura wakura hausati wabata mbeva. Eh, ukaenda waibata ukaenda kumba unosiya wakudzira munhu. Handisati ndambochera mbeva kamu ndizoziva kuti ndozvazvinoitwa. Munhu wakasiya unosiya wavhara mwena wacho. Handizivi. Kuzina handizivi. Inini ndiri wazvino. Kana iri mhosva yemadzibaba asinorwa pai bandiri handina kuira munhu. Ini ndakatanga zvakatangira pakuchera mbeu. Handi ndakarima nzungu munda mangu. Saka mai mwana akati ah nzungu dzopera here nhai veduwe ndikati ah ndaifunga Ah, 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 moyo moyo hatisi kuda munhu anozviitisa panapa. Sorry changa. Nyange ukazviitisa ndiri kukusiya wakadaro. Chada kuti upone. Wakadaro handisi kuzokubatsira senge iwe handina kana tsitsi newe. Ndinenge ndine vane tsitsi wandinoziva kuti aya mandya ava aya akachena. Ndinoita tsitsi dzisingaperi. Iwewe ndabvira mangwana ndichikutaura kuti aa handina tsitsi newe. Ende handaitoziva kuti inini ndaitofunga kuti ndini wekutanga kukutsanangurira zvandiri kureva izvi. Ndiri kutobvunzawo hama dzako dzichipinda kuti mazwa andarevera kuhanzvadzi yenyu munoaziva kutondidera kuti hongu takamanzwa. Mamwe akutoita kuti vakamanzwa ndine zuro pamukutaura. Marimwe zuro. Akafa anewa saka tese tiri kukutaurira mashoko aya tiri kupenga. Zvine urombo. Tinokusiya wakadai. Zvine urombo. Zarirai masarisa enyu. Maungiro ari kuno kuti ndikataura mashoko iwawo hazvikuitiri zvakanaka. Zvinoita zvakanaka iwe haungandiudzi zvekuita iwe. Unoda kubatsirwa kuti upone. Unokumbira zivo kunani? Kuna Mwari vakuti kuti upupure. Hana yako ngaipupure. Ndakumbira zivo kuna Mwari. Ndiri mumunda mangu ndikuchera atatofura mweya. Mbasa ndaibata. Kutonzisa ndiyani ndiyangu iro rese. Handiti mbeva haisati ndaibata. Ndinzwisise kuti ndeyangu here kana haisi yangu. Saka Iwe wakatobatwa kare mukadzi akatofa uri kuti mbiwa haisati ndaibata. Ndiri kuti sei? Tichazoona paunenge wadzibata mbiwa dzako idzodzo. Nekuti haunzwisisi kai. Kufamba uri kutozviziva kuti waifamba. Isu kuparadza kwatakaita takaparadza tega. Takaparadzana pano iri nhau iyoyi yezvechizvizvi. Kuya kuzohara kugara kuHarare iwe. Takaparadzana ndiani akauya kuzokutora? Ah, ndakatorwa nababa. Bamukuru ani? Ainzi ani? Peter Robson, DR Chamoka. Surveyor, engineer. Vakomana asi taunzwa nyaya dzeukama hwenyu paizvo. Vada kuti mutsanangure zvinonangana nenyaya. Zvavadeedzera vana. Togona kukura tiri tega zvedu. Ndinozondionesa ndinoteerera. Saka vagara mose zviya. Ani vagara mose nabamukuru. Ini ndakasara ndiri kumusha. Andrew. Sekuru, tinokumbira ndomuganhurira. Ida kuti pfungwa dzedu dzidzoke paya paya pokuti vana vatouya apa. Vana zvavauya sekuru vanoti ndakupai nguva yenyu ndiyo ino. Chisununguka kuti utsanangure matsananguro anga uchimboita kuvana. Kuti ehe zvakafamba eh, sei. Ndiri kumusha. Panhau iyi. Ndiri kumusha kuzaka. Ndanga ndine makore mangani kana? Zvazvarini zvamukutaura izvi. Nokuti zvokudhara kare. Andikatitsvaga nyaya yatotanga timopotikuza zvakafamba sei. Ini andiri kumusha. Baba vakashaika 99. Ndobva zvaita sei saka? Baba vakashaika 94. Vangu ndizvo. Titsanangura izvi kanangana nezvatakatarisa. Iwe uri kuHarare, ini ndiri kumusha. Eh, baba vaiti vachiuya kumba mukuru taiuya kumaholidays nekumba taiti mwana mudoko tiuya kumba nemaholidays toda ndivadaiti kuti baba Peter Chamiko todaiti kuti baba ini handioni kuti ndingava nezhinji zvandingagona kuziva indaigara kuzaka ini anogara kuno anga anonyatsoziva chaizvo chaizvo anga anoziva nyange dai murimi ndini here Nyaya yatiri kutaura pana ndeyekuti kuti ga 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 pane zvataurwa nasekuru Vane matamba pandanoziva ndechekuti chandira nhasi nyaya handiti ka tiri panyaya yatinayo nhasi. Ndechekuti inini munda vakaita mberi. Mumba kumadzaka manje. Vaita mberi paya. Mai vanyu vachita vari manzungu. Ndowe nzungu. Eh vakatonditi ah mai mama vanondicherera mbeva. Kozi mbeva ingapedza nzungu. Handiti. Saka ndakavhura mwene wenzungu. Ndakavhura mwene wenzungu. Ndopakati ah vakanditanga kundipressure kuti madii madii ndikivhura chi ndozi nzogona kuhapana chatokohwa. Ndakati makongo chii asi tasingaoni kuti chii. Saka ndivo vamupristi kuti handichazitora mbeva mbeva iyo handiti. Kozi mbeva taingoti ukashaya mbeva handiti. Vanobva vasiya vatendera mwene unogona kusiya pasina mwene wacho. Saka inyaya yekuti ini chandinoziva ndechekuti kushaya mbeva.